Okay, taura neni kaPrudu. Dear diary, I have a secret. At least I hope it's still a secret. I hope no one has noticed how when Teddy walks in, I smile and I stare. I hope he's noticed it. I hope he loves me. Big Falls nemakomo echimani mani mami wandichabata samambo kadzipa ndichaibata mani ndiwe ndaitodawo kuchata saka ndakasiya chifata tazvifunga tazvida system yova mari kurova kusvika yati svota tudyo tunogadzira ganda. Explicable position. He is the nicotine, the heroin, and the morphine that fuels my addiction. If I had to explain it, it would take me a while, but his love for me and my love for him spills into the world as toxic jealousy, and no mental asylum will never be able to contain. Ndakanga ndazvipira kuzviwachira asi mwana kauya fungu akadzishandura uyu ndokundidzidzisa kukosha kwomudzimai. Ini Teri ndichavawo baba pamusha yesa amai. Naimi maimi hapana wandakada kupfuura imi vanosiya idze vaviri kusvika dzova vavira. And then he said, you are the reason. And I said, all of me. And I said, love your curves and all your edges, all your perfect imperfections. I give you all to me. I'll give my